Eh, Sise mdaro. Eh, boy. Sema mix. Ah, mamix ayo. Taurisa, taurisa. Munoitwa ani? Ndoitwa Auka Mix. Auka Mix. Ndoitwa. Eh. Auka Mix anoita nezvi. Ah, Auka Mix anoimba Zimdanso. Oh. Yeah. Ah, akatanga kuimba Zimdanso rini? Eh, kuimba akatanga kudhara asi kurekodha akazotanga 2017. Oh. Yeah. Kudhara kwarini? Ah, achitori mudiki. Oh, une makore mangani? Ne 17 years. Alright. Yeah. Saka uri mwana wamai manje ke? Yeah, ndiri mwana wamai manje. Alright. Saka kubva pa 2017 ndipo pakatanga kupinda mustudio. Yeah. Wanga une makore mangani? Ndine 15. Eh. Ah, saka wanga uchiri mufana. Yeah. Saka kubva 2017 kusvika 2020 makarova masongs man. I think izvi zva 13 14. 13 14. Zvongo estimate asingazosiye. Alright, but adarike 15. Yeah, yeah, anokwanisa kusadarika. Andakarekodha. Taurisa Kusadarika. Taurisa ita kuti voice rako rinyatsonzwika. Alright. Saka mairoera kupi? Ndatanga ndarekodwa nemumwe gang ainzi aizviti Simplex aigara Chegutu. Alright. Eh, Ndiwo akatanga kurekodha first song. eh. Ko mama. Ah, mamwe ndakazorohwa ne yainzi Yala Nation, mamwe ndikarekodwa naMasivilla, mamwe ndikazorekodwa neRemis. Oh. Saka maigara kupi type yese? Maigara Mbare muno here kana kuti? Ah, ndogara kuKambuzuma. Oh, Kambuzuma ndokwaunobva? Eh. Alright. Saka pamanhamba ese wakarova pane mamwe akamborirawo here kana kuti? Amborova kana kuredhiyo kana Ah, pana akanyanyorera zvekudaro asi andakarovera kuYala Nation ndoakambotiwo mbichana. Oh, Nyatsoita chaizvo. siyapi? Pane ainzi Great One. Eh? Pane ainzi Great One neinonzi Mangoma. Oh. Yeah. Anga ari masingles here kana kuti anga atori pamaredhiyo? Anga ari pamaredhiyo. Chimboti freestyle timbonzwa kuti Andakaroverwa. Eh, timbonzwa kuti akamira sei masong acho. Great is great cause everything great is good and correct ndosaka vanditi great one face to face uyaitipinde resi yestraight out ghetto ndichirema sabinman manje manje ndinenge ndatenga zibhima sendadzima kenduru ndinovaonesa rima bed to west ndichiwedzera zilep vachasara vachiboira chimuti ndavanyima. Great one, the great one, ndiri great one. Zvemangoma ndakazvitanga ndiri grade one. Pandakazvarwa vaindembonga great man asi vatozoona handiperonga birthmark. Grade one, the great one, ndiri grade one. Zvemangoma ndakazvitanga ndiri grade one. Pandakazvarwa vaindembonga great man asi vatozoona handiperonga birthmark. Don't give a damn and I won't give a fuck, ndizamonge luck ndokumedza unge shark. Vari kungohukura hukura setupapi, ini sanowa ndichivaka ngomonge aki. Ndavapiwa seuniform yekujeri, takutaura zvekala ini ndavabata kaki. Manje manje ndinenge ndatenga pajero, ndakufamba ndakalaksa ini ndakabata kaki. Yoma. Grade one. Chinonzi chigrade one. Yeah, ichi ndo chinonzi grade one. Ah, chakaipa ichi. Chakabikwa rini? Ah, last year. Oh. Yeah. Ih, chakaipa, datozombochitsvaga. Chinowanika pamhepo handi? Yeah, chinowanika. Ko chimwe chacho changa wachitaura? Chimwe chacho Icho ingwa chiti chakaipa, ngachiuye timbochinzwa kuti chakamira sei. Alright. Mangoma, mangoma, mangoma anospaka, mangoma akaita ndive ready kuataka, mangoma, mangoma anozunzisa mutaka, mangoma anonaka seuchi nemukaka, mangoma akaita fantan agofoot, mangoma akaita yalambanje agoput, mangoma akaita mafirimu ndigoshuta, vanditi ndiri muta ndivafadza muguta, mangoma akaita pageto vagondizeza. Aka Yoman, chai chakaipa, chakaipa, chakaipa. Yala Nation futi. Yeah, Yala Nation. Na mawana, mawamba. Samdara sei makachuza Zimdanzo? Musina mbuda kuenda kana kunana hip hop chichi. Ndakazvarwa ndichigona. Oh, sa zva mango zvara zviri muropa. Yeah, zvazvarwa zviri muropa. Sa pa una kana munhu akakuinspire here pama big artist eZimdanzo? Akaita kuti uzonyatsochuza kuti aiwa hapana chibaba ichi ndochaita kuti ndizokwanisa kuzonyatsoita kuti ndinakirwe neZimdanzo. Ah, chibaba Winky D. Winky D ndo chimudhara chako? Yeah. Oh, uchaita kuti unyatsopinda mangoma ani? Yeah. Alright. Saka zvamai manje munomanejwa nani mudhara? Kana kuti hamutorina? Hazvo manje manje ndandikumboshanda neRemisi. Chete. Ya, apa pamanagement ndovanga vakumbomanager zvavo. Alright. Ah, saka I hope vanoita kuti maworks enyu aende kumberi. Saka mukuona muchibudirire here muZimdancehall industry? Tichiona mabhomba chaizvo. Pamberi apo? Ya. Oh. Ah, saka I hope mawishes enyu anonyatsobudirira mumangoma, because industry yacho yakaipa, munongoziva ka kuti Aiwa. maartist akawandisa, Ha. especially kwenyu. Kana nguva yakwana cheche, ha, chavashayisa mukana vese. Muchavashayisa mukana? Ya. Oh, saka pamberi apo makatirongerei, mudara? Ya, so far pane goma rinonzi Downfall rikubuda. Taurisa, hai, taurisa. Pane rinonzi Downfall. Kwozoita rinonzi Revenge Yenhamo futi ari kuuya, rinonzi Revenge Yenhamo. Zvikanyatsobuda bo, tichariitira nevhidhiyo futi. Alright, yese ari kubikwa paRemezi? Ah, rimwe racho riri kubikwa naMasivhila. Oh, Masivhila anonzi chi studio yake zve? Inonzi Elite. Alright, one racho ndo ri kubikwa kuRemezi? Eh. Alright. Ya. Ah, saka masipaka, mudara. Aiwa, bo. Iribo.